Tsotsi zake na ivo vari pamusha vauyo yavaponiswe anova yavanupenyu mwana wa Mwari chitere yavamarume uponi senupenyu vachkori vemiravu yako idzodzi dzidzako Jesu dzakakwa nanyika yose adzinga endanisiwi adzipere pamwe chete makoro yona makorwa vapombi navanofeva vose vashoredzwa newe kuti vose vaponiswe zvavache mavaterere zvavavu mavaregere simbisa rutendo rwavo vaterere sechokwa.